Good morning, makadi zvenyu. Inini ndine complain yekuti kune munhu ari kushandisa Facebook page ya Wicknell chivayo. Se Wicknell chivayo achibira vanhu mari. Inini nditori one of the person akabirwa mari nemunhu iyeye. So ndakatozoona later kuti the person andiri kudhila naye haasi chivayo. Is scam. So ndakataura naye akanditi anondibatsira because I wanted ndaida kutove small business. Saka ndandine some of my money, ndandine mari shomawo pahanditi mari yekushoma yauinayo chichengeta, then inini ndokuhodhera zvinhu kusouth Africa, then wotanga small business kana kuvhura shop, a small shop, wotanga business ndokuhodhera zvinhu. So he introduced me kune imwe namba yakandipa yekusouth Africa yemumwe munhu aita nemawholesalers yekutengesa fashion. Saka ndobva handiintrodusa kune munhu iyeye. Vanda kutotaura kuti nechi nemunhu iyeye ane mawholesales kusouth Africa, Cape Town. Saka through that ndobva handiconvinsa, bva handiti nini ndokwanisa kukubatsira nekukuhodhera zvinhu, and then kana ndakuhodhera zvinhu iwo wozotsvaga mari yetransport kuti zvinhu zvachona zvisvike ikoko. Ini ndinoenda ngokuhodhera asi unotsvaga mari yetransport. So ini ndandine mari yandandinayo be ndakati aorit chindohodhera, then mari yandinayo ndoita se ndoita yetransport yachona iyo paanditoorit. So after some two weeks, 3 weeks, ndobva azondisendera futi meseji paFacebook page yao Say Week Notify. Aitozviti iye ndiye Say Week Notify. Saka andisendera after 3 weeks kudaro, bva handiti wakagadzirira here ndako kuhodhera chizvinhu. Then bva handiti taura contact yandakakupa yemunhu wehose unotaura naye, then anokudza zvinhu zvaanotengesa, fashion raanotengesa, then wochusa zvauri kuda iwo. Inino ndobva ndatsongokubhadharira. Saka inini ndaitofunga kuti ndiSay Wicknell vari kuita se vari kuda kutondibatsira. Since I know Say Wicknell vachinzi vanobatsira chi vanhu vakawanda, rungobatsirwa vanhu vakawanda. Saka ndakatofara ndikafunga kuti chi ndawana munhu ari kundibatsira, sezvo ari kubatsira vanhu vakawanda, angamboita mbavha. So ndadaro bva ndati ndasarudza, paanditumira zvinhu munhu wachona mafashion clothes, pandasarudza hembe dzachona dzandaida, pandamutumira, pandati ndasarudza izvi, ndobva ndatumira iyeyo, bva ati orit, rega ndigotsera se ndigozoudza Say Wicknell kuti oda yako yaiita. After 4 days ndobva azondifonera zvikanzi Say Wicknell vaita se vabhadhara oda yako, saka ya ready to be collected. Saka unokwanisa here kuya kuzotora chizvinhu zvachona? Saka ndobva ndabvunza ndakati zvinhu zvachona ndotora muri papi pachona? Ndobva handipa address zvikanzi tiri Cape Town, Northern Cape ndokwatiri, unokwanisa here kusvika kuzozvitora? Ndikati hei, kure, inini handikwanisi kutomboya kana Cape Town. Mari yezvino ndinoiwana kupi ndokutotsvagawo mari? Handikwanisi kundiite sei kuya Cape Town? Ndobva ndavabvunza ndikati imi hamukwanisi here kutumira zvinhu zvachona pabhazi? Then aipei ndasvika kunoku pabhazi pachona. Zvikanzi rega ndigoita se rega ndigotsvaga vanhu vechi vetransport, vetransit transport, ndo vanositi ndakahodhera vanhu zvinhu, tinotumira neivavo. Vandati orit. Saka bva handiti ndozokufonera the next day, bva vafona, bva vandisendera namba dzevanhu vetransport vachona. Ndobva ndakutotaura nechi nevanhu vetransport vavaya, ndobva vanditi you pay half down, then the other half unozoibhadhara zvinhu zvako zvasvika ikoko. Pandati orit. Saka half down yachona imari zvikanzi you have to pay 900 pula, I mean 900 rands. Kana wabhadhara 900 rands then zvinhu zvako uzoita se imwe 900 rands unozopedzisa vaikoko, watambira zvinhu zvako ubva wapedzisa imwe 900 yedu. Pandati hanu, it's okay, ndinokwanisa kuita se ndokwanisa kubhadhara. Saka ndobva wanditi asi mari yachona unoisa paewallet muakaunti, kana kuti tiuise pamukuru, zvinotinesa tiende nomira kukiu. Saka mari yachona unoisa paewallet.
ndipa ndipa namba dzachona dzichi the e-wallet. Saka vandipa namba dze e-wallet vanda ndine brother yangu ari ku South Africa ikoko. Ndova handisira chi vandisira mari yachona pa e-wallet papo. Ndova mari yaenda. So ndakuva contacta kuti Maria da se Maria badala ni brother yangu maiona iri. Ndova vangoti eh taiona. So we are preparing you order kuti tese iuye ikoko. So after 2 days again, ndibva phone. Zvikanzi tirikuita sei? Tirikugadzira order yako but hatisikukwanisa kuti tiitise tidherivhari. Because pane mashortage sezvi imari tachifanira kuti tidire mafuel chichichi transport kuti ibve kuno kusvika kuZimbabwe. Hapana maorders akawanda saka tifambire order yako chete hazvisikuita sei? Hazvisikuita. Saka iwe uchingopedzisa mari then toita sei? Tobva tangounza chioda yachona. Saka brother yangu iyeye ndobva aramba akati ainini handichiita sei? Handisi kubhadhara imwe mari. Kana usinopiwa oda yachona handisikuita sei? Handisi kubhadhara imwe mari. Ndobva ndakuvabvunza ndikati imimi sekurirano kwatikaita endese basa ramunoita nditi munodherivhara zvinhu then tozobhadhara takuno. So wai paita machanges? Zvikanzi panguitika machanges sora hakwapana zvatingaiti paitika machanges. Saka iwe uchiita sei? Bhadhara mari. Wongobhadhara mari zvinhu zvako zvobva zvauya. Saka ndopandakazotanga kutodhauta ndakati then vanhu vanenge vachi vanenge matsotsi. So I tried to call them the next day. Mafoni aya achaita. Even yeningiri yekuhosi kwachona anga sadairi. Vekutransport kwachona vanga vasadairi. Iye wachona aizviti chivhayo anga sadairi but my contacts isn't now. The next day maconversation atataura ese pafoni ndakaona a deleted kufoni kwangu akadeletwa ese akabva abdeletwa neye munhu iye. Saka ini ndakangosara ndine macontact chete. Conversation yese vakaita se vakadeleta even in my phone vakabvisa. Saka handisisina chi mameseji andaitaura navo handisisina because akadeleta. Ini ndakangosara ndine macontacts chete. So ndanichikumbira kuti the mumwite sei kana muchikwanisa kutaura nani naWicknell chivhayi inini handikwanisi handina access yekuwana namba dzavo. Muvaudze kuti nditoriwo mumwe munhu akabirwa nditori nemunhu ari kutorwadziwawo nemari yangu yandakabirwa nevanhu ivavo vanga vachizviti ndiyese Wicknell chivhayo. Saka handizoti mungandibatsirawo sei kuti nditaurewo nani nasei Wicknell chivhayo zvona. Kana vachikwanisa kutaura nini munogona kutifonera imi motaura navo kuti pane munhu akadai akadai. Movapa nhamba dzangu idzi nditaure nhau ndivaudze kuti tiri kubirwa because of you. Isu saitemba tinotoziva tinovimba kuti Wicknell chivhayi anobatsira vanhu. Saka taitofunga kuti ndimi mukutibatsira asi dziri mbavha. Takatisiri kuziva kuti tiri kubirwa nembavha tichiti ndimi. Saka ipapo pese kuti taifunga pamwe ndiWicknell chivhayi. So the other day ndakazoona meseji yakasendwa nani pafacebook ichinzi Facebook iyi ndeyechitsotsi haisiya Wicknell chivhayi. Munhu imbavha ndopa ndatozoziva kuti zvoshuvanakaita sei ndakatobirwa mari. Saka ndotongorwadziwa because from that time ndakabva ndadonha pasi handina kusumuka handine elitro money ndichida kungohodhiwo zvinhu zvangu kuti ndiite se nditangewo kabi small business. I'm just a widow handina muchengeti. Saka ndiri kurwadziwa hangu nechi imari yandakarasa ndichibirwa nembavha ndichiti pamwe ndisei Wicknell avondibatsira. So ndiritori neheartbeat zveshuva yeche yekubirwa kwandakaita. If you can help me kuti ndikwanise kutaura nani nasei Wicknell chivhayi vachona at least maybe pamwezi munhu anobatsira unogona kutongondibatsirawo. Ndirikutotambura ndiri kunoku mwana asi kutoenda kuchikoro ndakatotadza kubhadhara school fees. Saka ndachikumbira kuti mukakwanisa kuti mutaure nasei Wicknell chivhayi movapa nhamba dzangu kana vachikwanisa kutaura nini votaurawo nini. Kana vachizokwanita ndovaconvince kuti sori sei ndaibirwa pamusaka pezita renyu ini ndakatobirwa ndichitofara kuti ndasangana nani nemunhu wamwari anobatsira yet ndiri kutobirwa mari nembavha nemascam. Saka ndonyaya yangu iyoyo. But macontacts, if you want the contacts I can send you the contacts. Mumbotrya kuita sei? Kufona macontacts iwaya maybe pamwe mungangowanawo something kubva kumacontacts iwaya ndinawo akashandiswa nemunhu iyeye.
yekuwholesale nematransporti naiye wacho naizvitichifayo ndine makontakti achona ndogona kutumirai kana mati munondibatsira.